kuita kokondom racho ruko kondom hapana sha. Hayo ndoita zvakadaro. kumitiswa kai Aiwa harara andikumitise, ndine experience nditombokumitise kondom harina basa. kondom rine basa zvirwere zvepabonde ndandisura kuitiswa zvirwere zvepabonde. Manje ndoita seyanana kuprotection aiwa munhu mukuru tsvaka zvekuita tione kuita kwacho toramba kuti panoti ana kondom alright ndine pepa reshuga mene tsvake pepa reshuga. pepa reshuga unondikwadza pepa reshuga ndiani akati unoita izvozvo manje toita sesha ichaudai nditi aiwa kana pepa rerice. Pepa rerice ndoshandisa pepa rerice. Iwe usikuona kuti pepa rerice ina handisi kuda pepa rerice azvito. Sasa uri pasina kondom hausi kutoda here. Handina makondom ndoita senotsvaga mendisi sellotape ndopombera kumberi kune sellotape inoita. iwe sellotape inorwadza unomboziva kuti yakaomarara ina handisi kuda. Ndikangobuda panze apa ndodzoka wakuramba chimborara kanditi. aiwa beti hangu handikuitise zvirwere handina. iwe ngoti mbondishedzere usina kukurongeka. Toshandisa katauro topukuta toita tichipukuta katauro akatomboita saka toti pepa rechingwa haritomboitiwa usikuona kuti hazvisi kuita here zvauri kutaura ndakuenda hazvo chava kuda tondisiya taita romenzi yavo toita semanje hapana protection. hazvitomboita kuti tiite pasina protection ina ndisuda zvirwere zvepabonde. Saka wakuda kuona ndobuda kuenda kupi kuvanhu misaenda kumachechi hapana ana mafia rangu apa. enda unotsvaga ita plan kana pasina atosvita kapepa kechingwa kari soft kekae. iwe kwachimbondishedzere usina kurongeka. nanyengofunga kuti uchandipawo ina nomboza kuti uchandinyima. kana newe hautombotya kungoita njee nemunhu pasina protection hautye kuita iwe hausi kurwara sha hapana kana basa nekondom apa tiri mazimbabwe. aiwa hazvina kuti tiri mazimbabwe ndese hazvina ukama ina handisi kuda hazvitomboite izvozvo ndakuenda usina kana kumboplana kuti kuzvifambisa sei. aiwa hazviitepfeka pepa rechingwa rechingwa unochazviita here. ndoisa sellotape kumberi. sellotape inorwadza yakaomarara. ndiani akati zvinoshanda ipapo. hazvitomboite kani zvima experience zvezvamunoita zvechihure ina handizvidei ndakuenda